Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Nyepera kuti zizi baba so kwachimpenda chiti atanga uyo chirasiko muno mati munzotauya saka vachira kana mavutaura nachanganire mendero dzavo iwongo pane zvamusingazivi munongoti wokuti asi nguva yekutsanangura muchaipiwa nenguva yezvichemo mibvunzo muchaipiwa mavataura nachanganire zvamunoziva kuti wongo asi manjizvo hatisi kurinzwa kuti muri kuti motenda kati muri kuti chinyi zvekutadza muzvipa asi motoita semakayazadza ende pano mufana kufara chaizvo kuchigunwe chakaenda chikaruma nemukadzi nguva yedu chaiyo tatachembera akarongwa zvaita sei zvakati motanga nedzidzi zvazvaita sei tozopinda dzimataya tanyingirana boyfriend boyfriend ndiana anga atorera munhu ndini anachiera mukati kadi akati hazviiti akati hazviiti ndekupiwo tafara new tafara kamunhu kuseri tafara new year ikoko ndekuchiruma ndokuti pasi tu akutodona chakatotamba tamba pasi mangu zvokuti maiwe kani chikunwe changu ndabviswa kani maiwe saka chikomba chacho chakazotini nyaya tada uinzwisisa mazuva iwayo vakacha asina mari vese nemukadzi wacho mukadzi anenge anonzi achiriko asi murume akunzi akafa asi ndiri kuti panguva yamakarumwa inini chikomba chenyu ichi chakatine kurumwa kwenyu aitongonzwawo tsitsi nekuti takazonoipedzera nyaya yacho kwaikoto wakatinda kumapurisa yandaunda nedzimhosva baba akaonekwa aine mhosva ndiani ivo baba ivavo asi kondo wakurumei tipapazvakasvamisa se nekuti dai vaiziva kuti mukadzi wavoyo achazouya pakati peusiku dai vakanitaurira zvekuti aiwa tibofanirwa kurara pano nekuti girlfriend yangu inopenga shuwa kakuwanikidza uri panapo pane zvichaitika uye makawane makarumikwa pai pamba pechikomba pamba pechikomba mumba memumwe mukadzi saka mukadzi anogara kwake chikomba chinogara kwacho saka ini ndakaendeswa kumba kwechikomba pamba pavo mukadzi anogara maraini ndifunga akatorumwa but papa akati peusiku ma2 am ndauya akangosvopinda anoti akapinda segedhi rakanga rakatokiwa asi ndekuti akaburwa handina kana kutombodzorera ndakatodhakwawo ukunzwa iye wacho munhu wako cheo zvezvapanzi ndati munhu wako cheo uni pamuromo kai saka ndiro zvinoita anachiyera izvo kudai vamwe vakazobviswa zvikuru chasara ndiwo chavasina zise wotanga kuti sekuru ndiokumbirwa mushonga yekunama paziso mai mushonga yekunama paziso unorwadza ndingotakata upisa ayere kumurume mufunga wamakarwira kudai kana kutomboziva nomutupa havazivi
aingozviti ndiri mucid tikati angu unoona naumbawa kwacha Makaona napai. mbawa imomo Panguva yenye. panguva iyo Chera kuzvinza. kusekuru ndini here ndikutaurwa nezvemabhurakwati Tiri kuzvinzwa here. nzvimbo dzangu Chikwai takawanirana kumachirika wani. haasi kumawa pabasa Icho kwati handiti unoendawo kumachirika wani herewe. Ndosakati Chauya usina ziso chete mwe. ndosakati mukoma akataura upenyu hwemunin'ina wake chaiwo. Chaiwo. Changosara kurumwa chiti. kana ndaenda kure sekuru kuno kwese vanokuziva Handipinde nyaya idzi. Siyana nini. ndiroho hwenyu Ndokamaendesa chera kwe. Ndowanyatsotaura kuti nguva yedu yedu. Vaendesa. ezinoti tachembera Eh. Saka motoudza vazukuru kuti chigumi chakaendepishi. ninge wakutongonyekwa zvakaoma Etsaona. maivhura hombe chiyere by then taizvivura venyu chaizvo vana shumba Vana kwakwanisa imo. Hanzi mai vana shumba. Hapana unenge wakangoyamwira wa. odzera Zvakaoma. Muchemberi makambopindawo here nzvimbo dzakadai sematare. kudhara Zvinobvunzuka muchipinda mukati mematare. Munoyazosununga asi kusununguka tatokuona kare yacho. Iya takuona kare. Masuku titambisa. Takatama ende zvatonaka nekuti achibva kusuwa muno. Ati aiwa mauya nenyaya yakanaka chaizvo tapova tatofara. Matosvika tirizika muno. Tiri kuchemodzi vamwe kuti zvii zvakadai izvi. Mazuva neyakanaka. Inombodiwa. Zvino zvamakapinda makare makambonzwa here kuti mune chikaranga chigere pamuri. Zvino makaregere kuchigadzira naye mbuya. zvakazongopera zvakadaro Chikonzero chii? ndaimborota makopi anodudzira asi ndikazongoona zvangofara Tiri kuti icho chikaranga ichi chakadii kugadzirwa chaambuya vanokupangidza iva. chakatadza kugadzirwa ndofunga nekuti ndandangusarwa namai chete baba vakanga vafa vaseparetana namai saka kutambudzika kwakanyanya mari yacho chaiyo yekuti ndiko amai vagoiwana vaisenzawo mayadhi zvavo vangu vasinawo chavainacho Aiwa mwana akaifamba-fambawo achivhima-vhima maaifamba-famba amaiita kamika. chokwadi Zvakanaka. Mabva kumunaya ma. ndiri kungonzenzereka chemberi handina Asi ndambuya. ndimbuya handina kwangu nditogara mustriti izvozvo zvinhu zvakandiomera saka ndakazowana baba vai vazondiunzawo pano pari zvino vari kungogara mumugwagwa changamire pakuzosanganawo nerubatsiro nevatapi nhau ndokunzwawo kuno Mumugwagwa. chokwadi Munhu aitamba zvibhakera zvakadai wopinda mugwagwa kuti. Chiri kukuonesai kuti mugare mumugwagwa hamuna vana. handina umbogara ndakaita Mwana hamuna. Kuyo madzining'ina havo kana emadzikoma vana. hama dzangu dzese dzakasikondiramba izvozvo handina wandiri kumboti ndakaenda pamba pake anosikonotirara pano kungosikononzi apfuurirai hatisi kuda kugara nemi zvakadaro hapana kubvira pandakadzoka kudebheni kwandakanga ndaendawo Zvobva zvangonzi kusvika pano hapana. Maka vakomana dzoro rangu rakutopisa. Kanibonga mama. Ndiko Tanzania. Ambuya. Musati hama dzenyu hadzikudei. Napanzwa. Hama dzenyu dzinokudai chaizvo. Asi chinotuma kuti hama dzenyu dzisakudei. Ndimusingo womuinawo kumusana kwenyu. Muna hamuna kujeka ambuya mune usinga humwe hwakaomarara. Munokuteerai chero pese pamunofamba kudai. Chero ndikakuti tsvagai kana mushando kana kuti garai nangana. Munhu iye anokudzingai zvakare kuti anenge aine kana hope kana zvaanenge aona. Zvisina kujeka.
chii chinofamba chichikutevera imi muchifamba? Ndakangotanga kuzvinzwa izvozvi pane inonzi echo kana kutaura nepasi perurimi. Saka ndine mazwi anonditiuya hama dzangu nevanhu vandaigara navo kudebheni. Handirare ndine chingonzwa muchitaurwa. Konzi Zvakangowanda wanda. zvinenge zvakanaka izvozvo. Hazvina achiti Imi maimimika vanenge vachiti achiti tinokuda hatisiyani newe. Asi vanhu vacho vanenge vachiti tiri vanhu vekumvura, vamwe vozoti tirisu anangana vacho ana Mwari. ana Mwari veiko ari masatanisi, imi vana Mwari veiko? Ko handiti makatopinda mazviri kare kare? Imi hamuzvizive? Ndisati ndanyatsoziva. Hamuna kana ruzivo nazvo Handisati. kana kuzvifungidzira? Handisati. Ndinowanakira zvinobva kuna Mwari. munoziva zvi Hapana, ndakangoti pamwe kukidnapwa kwandakaitwa ikoko. vakubatai chira taurai nyenyi zvenyu pamberi pasekuru mubatsiri handiti Mutenda. zvamakabata muri kwamaigara munozviziva. manzwa changamira uchiti kana hama dzenyu imataurawo mukati kana hama dzenyu hadzikudei, tsangamira wakatotaura kutaura kuti hama dzenyu hadzikudei pamusaka pezvinhu zvamakaita sei zvamakabata handiti. saka ndisakati chimbutauraiwo nemuromo wenyu mupupurai ndiri kwandirairi kwandikuwazani kwandaigara nevana ndaigara takaita zvakati nhasi ndo zvakutoti hama dzangu mupupuraiwo nemuromo wenyu. Taura chokwadi hapana chandakabata. Okay. Chokwadi pamberi paMwari. Handina chandakabata. Zvenge zvakanaka. Saka mazwi ari kubva kupi? Pane pakazongodonhedzwa zvinzi padonhedzwa eko kubva kuna Mwari. Kunzwa kungokutaura nefoni zvotopinda mupfungwa mako nepasi perurimi. Nepasi perurimi ndo pane pachitaura iyo unotonzwa zvinobatana pfungwa, nzeve, pfungwa nepasi perurimi. Imakanyarara yenyu? Handimbopindura dzimwe nguva. Changu pamwe ndozopedzera ndangotuka. Saka izvo vari kuti ezvino kune one ari kuti anenge achingotaura zvimwe zvacho handitozivi. Ipapa anga achiti anizvoni ikoko kwauri kuenda ikoko haunodzoka ukubva unochekereswa nekuti ndo n'anga dzevanhu vakuru mapresidents chichi. Saka igobva wadhisapiriswa ikoko hauzombowanika zvachose. ndiwo munhu wacho aringa achitaura izvo. N'anga dzachihombe ndiani? ndiye munhu wacho iyi? Handimi. Hanzi changamire imi ndimi utungamiri pane n'anga dzose. Saka imimi renyu basa ndorekuti munenge muchizochekeresa vanenge vazouya kuno iva. Havachawanika kana vabva kuno. Ivo havachakwanisa kushanda navo. Hanzi uri kufundzira kuti unonobatsirwa pekugara, unobatsirwa pekugara sei iwewe tiniwe. Kutadza kuti vanhu vacho vanotoda zvokundinzenzeresa zvekuramba ndichingogara mustriti izvozvi. Chavaida kuti ndipenge ndozvandakaona kuti nzenzereka kwacho kwanyanya sinedeye manje ndichingogara mustriti ndisina anondibatsira. Hembe dzangu dzese dzakabiwa, dzimwe ndikatengesawo nekuda kuwana chikafu. Ndakandangosarwa nehembe 2 chaidzo mukupande. Saka ivo vanhu vari kukwidza kuti mutonofa chete kwauri kuende kun'anga dzacho dzoti nokuuraya. Vanhu vese vari panze apa watofambira kuuraiwa nini? Ndizvo zvandiri kutoona kuti kunyepa zvaizombodai. Watofambira kuuraiwa nenini? Nezvandasi kuona munomizi handika zvandirambira. Watofambira kuzouraiwa neni vese ivava nekuwanda kwavakaita? saka makagara padzama ndoti nhasi ndofa
makatogara panzi pamwe wangaitoti nhasi ndaundo asiwo wada usingasiyi kuenda kunhu kwawakaudzwa uku kwako vanochekeresa vanhu vaenda vachingasiyi kuenda ai nekutambura kwandaita saka wauya hako ndikuchekeresei ndatambura ndinotangira pari ka pane mwana wasisi wangu chaiye second born nyumba medu anouya futi paeko ipapo ana sisi wangu vari kundiramba kutafaro vanhu varipo paeko ipapo nevana vavo vekudurban kusouth africa varipo paeko ipapo saka tindizive kuti chii chaizvo chiri kunyatsoitika nanhasi ndichiri tichiri kuteverera tiwaupindura azwi chokwadi zvakaoma saka iwe waizividzwa kuti nditadzewo kubatsira ndo zvazviri kutotaridza vanhu vanenge vachida kuti urambe uri mukutambudzika chokwadi nematekedzera andinoita vanhu vese pano nyika yese vanhu vachiuya vachienda vachidzoka dzimwe dzatova shamwari dzangu pano zvangu chokwadi ndakudzoki ivo vanhu vacho vaitaurwa kunzi vakanga vakunzenzeresa kudaro vanofanirwa kukubhadhara sevanhu vaunoziva vandaigarisana navo nehama dzangu idzodzi saka ndaona kuti ndofunga kuda iplani yekuti havasi kuda kuita se kuzondibhadhara vakaziva kuti bhadhara chiko chinyiwa chikuri chichienda kubhadhara makwati waivashandira kana kuti kavari kundishandisa izvozvi vakandikuvadzisa vaiti vari kunditora ukadzi kundisungisa kwavakandiita kusungisa kudini kuenda kumabhara kwacha kwanzi panga ari kwazani vakamboenda kumabhara kwacha saka kuenda kwavo kwakaita kumabhara kwacha zvaiva nengurungwa une madays epassport anga asiri valid uyezve mazuva egweshe ravo rekufambisa anga apera ndo zvakazokonzeresa kuti aende kumabhara kwacha ndopano ndakabva ndazokidnapwa ndapedza sentensi yangu ndomakazokidnapwa sei ndapedza sentensi yangu yemadays vachipedzawo zvekare changamire utongo hwavo kumabhara kwacha ndo pavakazopambwa une vakavapamba vakapambiwa nani nevanhu vandaigarisana navo kuti muite sei kuti vanditore mukadzi wavaitaura ivo vachinyatsokudza imbune kudai vaitondiudza neeko iyoyo kuti takutora ukadzi asi kutorwa uko makanga muchiiswa pai chinoratidza kuti matorwa chinoratidza kuti vaitaura vaikatanga kundiisa chinhu mukati memwoyo chichindirwadza vobva vandiisa zvinhu muno zvaindirwadza vachibaya kudai so ivavo vanhu vaendaitaura zvadi ndopava vaindiisa zvinhu vachindidhonza weti nezvichinhu zvavo ndaigona kuita weti more than 20 times per night pakati peusiku handairara handaikana kukotsera vachidhonza chibereko changu hamene chinhu chavaidhonzesa chibereko vondirumisa nedzavaiti tsikidzi hamene mamoskito here saka ipapo vakandirovesa nemapurisa ndotori nemaskadzi acho saka mapurisa acho nevakandiisa cheni dzikanyura first time yangu ndakaita maronda kukwatuka ndichinzenzereka kudaro ndakaenda kumusha kwamai vangu kunongori nekakicheni ka1 kitchen nekuti hakusina ndainonaiwa nemvura ndirimo votanga ndakabuda maclothes eropa vachindiisa zvinenge zvimasosori zviyazvo ndozvavaindicheka nazvo vachindicheka nazvo kudzimara ndabuda maclothes eropa mudumbu mangu ndofamba kana kuti 200 something case ndichifamba vachinditeera nemotikari dzeblack mashure vachiita kunge vari kunditeeredza kunge pamwe ndichazoita kana president or something like that
ndizive ndakanaiwa nemvura ndakatambudzika for more than ezvinezvi ya11th month yangu ndiri muroad ndichingotambudzika chaiti. Saka ndakazofunga kuenda kuJoburg kuti pamwe ndinotsvagawo mushando chero wemumba ndichiti pamwe vanhu ava vanogona kundiregedza. Havana kundiregedza. Ndakaenda paambasada yeikoko ndisina kana mari yebhazi yekudzoka. Ikoko vakandipa certificate yandinayo yerepatriation certificate rakatoprintwa repatriation certificate. Vachinditi munzeve mangu iri ndere kungosanotaridza kuti ndobasa rauchaita nekuti rakanyorwa kupfirwa nepeni chaiyo raiti richazonyatsoitwa zvekuprinta. Saka vaiti zvichazozadzikiswa sezvataurwa zvakaita semunhu asiri kuziva kuti zvekufamba sei. Apa pese apa Mwari vaipindira nekuti ndaisabhadhara mari. Ndaikumbira ngokuti ndiri kunzenzerekawo asi ndaibatsira. Munotsva mukafira apo bvisai mbatye. Chokwadi. Ndapedza izvozvo. Mazama akarembera. Aiwa. Asi. Ndibvunzedu kamunhu ari kuzvifambira. Aiwa. Zvakanaka isainyaro. Ndine foni. Ndobva ndadzoka muno ndiri kungonzenzereka. Ndiri kungorara murodhi ndabva ndabirwa dzimwe hembe dzangu. Ndabirwa hembe nedzimwe dzandakanotengeswa kuti ndiwane chikafu chekudya. Ndatambudzika zvakanyanyisa ndaigara ndichichema nanhasi ndongogara ndichichema. Ndangofunga kuti zvichazopera sei ndozoita sei zvino handina kana sendi rekudya. Vaindirambidza vanhu kuti vanditengere kana chikafu ndichipedza 3 days ndisina kumbodya mutauni. Ndibva ndazofunga kuti ndimbobva muno ndiende kuZambia. Ndakabva ndikakumbira bhazi rekuZambia ndatengesa hembe dzangu. Instead of kubhadhara $20 vakandiita 15. Vachinditi tikasvika pabhodha tipfuurire nekuti uko ndezvemugano. Havana kusara vakaramba vachinditeera nemotikari dziya dzeblack ndakanodziona ikoko asi ndakatambura ikoko nekuti inyika iforeign country haikwanisa kuti vakwanise kundibatsira chaizvo kana vaingonzwa izvozvo zvekutaurwa nekuti munhu wacho aibhuruka so unopinda munhu oita kunge apfeka munhu utaura ari iye ari mukati maitomona chibhuruka achizopinda munhu. Handimuoni zvangu but it's like fiction zvinongoita kuti pamwe maingoita kunge mangozvinzwa mumwe menyu akataura pamuri ndaito zvinobatana neeko zvaibatana neeko yepandiri zvaibatana nemazwi enyaya. Saka ndasvika ikoko handina kukwanisa kuwana munhu anoita sei anondibatsira. Ndakangoramba ndichingotambudzika saizvozvi. Ndakasvika pakuchema ndakaenda paembasi ikoko vairamba kundibatsira. Kwakanga kuine vamwe vakadzi aituma vanhu kune vakadzi vakanditaurira mashoko akaipa. Ndikangofunga kuti kera ndidzoke. Ndakaenda papolisi epastation pavo vakandinyorera tsamba yakazobiwa zvaiyo vakatora bhegi rangu. Handakuona kuti rakabhururuka here rakangobhururuka kunge zvatorwa nechemudenga. Zvinhu zvangu zvakawanda hembe dzangu dzakawanda dzaingoenda. Saka ndobva ndangozonyorwa tsamba. Ndakauya futi mahara ndikadzoka ikoko kuZambia mahara. Zvainhu zvacho zvaingoita kunge zvina Mwari mukati asi zvinorema
zvinochemedza nguva dzese nekuti zvinondirwadza. Toenda kana kuti wakumbirawo dhora rekuti udye sadza, iwo bhururuka woenda munhu wacho paipapo utaurira musamupe, iwe uchinzwa nzara, unonzwa sei? Unorwadziwa kusvika pekupedzisira. Vanhu vanokutaurira zvakawanda murodhi uchifamba, vanokutuka, vanokusvipira, vanokuita sei, zvakawanda zvinoitika mukati muupenyu. Saka ndakazonzwawo nemumwe munhu zvakangouya mupfungwa mangu. Ndakambotanga ndichitsvaga Tilda kuZBC kuStar FM kuti ndimudze nyaya kuti pamwe dambudziko rangu ringaita sei, ringaperi, kuti pamwe ndoonawo vanhu vanokwanisa kundibatsira, nekuti kana nhumbi dzemukati chaidzo ndakapedzisira ndisina, zvaingobhururuka nepaper bag dziya dzange ndakaisa. Saka bhegi randinaro panze rakapona nekuti ndairara ndakatsamira pazuva paipai pasafe station yemuna Samurai pandainyanyurara, ndichitya kuti pamwe ndosworepwa kana kuti muBroadport ndomandaigara kazhinji, but vaindidzinga, nanhasi vachiri kungondidzinga, but kana usina kwokugara chaiko chaiko, umboenda kupolice station umbonoda kuti pamwe ndinganzwikowo nyaya yangu, mapolisi vese vairamba vasingadi kundibatsira. Saka ndakazoona ivo vekwaedza, ndakangoti ndichipfuura ndakamutanga ndaenda kwaminista kwapresident's office kupa Mutapa house, ndobva ndanzinyora tsamba yekunyorera president, ndobva ndanotenga envelope, ndakabatsirwa nemumwe munhu, bva ndanotaipisa tsamba iyayi. Asi ndikuona hapana chiri because ivo vanhu vacho vanotaura kuti ndovakabamba kuti kutora nyika nechisimba kuna vaMnangagwa, ndokutaura kwavanoita kuti hapana munhu achakwanisa kupfuura isusu. vaMnangagwa takavabvisa pachigaro, ndokutaura kwavanoita. Saka ndakangoti inini handizvizivi nekuti ndandisipo, ndinenge ndingonyoresa tsamba yacho. Saka tsamba yacho vasikana vacho vanenge vari kuigarira here kuti ini ndiregedze kubatsirwa negavhumende. Tsamba iyi yanga iri yekuti inhambuya. Tsamba iyi ndakanyora kuti inini ndonzi Unica Chipangura, ndakakidnapwa ndichibva kuSouth Africa, ndibva ndataura zvese zvakaitika, zvekutorwa chero handina kuzoisa hangu zvekutora wakadzi, ndangotaura kuti ndikushupikawo nepenyu, ndoda kubatsirwawo baba nepekugara nechikafu nebhutsu handina. Hanzi kwai wakaitwa sei? Nemari. Makapambwa nani nyanyanya nyatsoinozoisa pakupambwa apa? Mazwi here kana kuti makanyatsopambwa chaizvo? Ndakanyatsombwa chaizvo. Mukaendeswepi? Vakanditora, vanditora kudaro, vakangosononditi amai pindei makatorerwa kupi pekutanga? Ndakaburitswa mujeri, handiti ndaine 2.5 months ndiri mujeri, ndaenda kumacourts Catherine, ndobva mati ndobva ndasvika painzi paengine garage. Ndakatanga ndasvika panonzi paHome Affairs, pandapuwa kabhegi kuchiri kuSouth Africa SA side, ndobva ndapuwa kabhegi kaive netoiletry yese, zvekugezesa nekatauro nemaslippers nezambia. Ndofunga iri 5 meters here handisive ipapo. Ndobva ndabva ipapo, ndobva ndauya, ndobva dzadza kumapasti 4-5 o'clock, ndaenda kurenki yemabhazi, bva ndanobvunza kuti ndinowana here transport yekuenda kupi kuZimbabwe. Zvikanzi hapasina, utoya mangwana makuseni. Mukona ndiri stranded, ndisina kana cent, kana 50 cents kana. Saka vanhu vakandiona manhero aya andaitsvaga transport. Ndaenda makuseni, ndakangoona paine varume 4 vari panapa. Ndichingosvika pamaterminus ipapo, ndobva ngonditaridza bhazi. Vasina kumbotaura neni kana kuti ase, hanzi amai pindai mubhazi iro tokubatsirai, takakuonai manhero. Kuona ndokubambwa kwacho kwavakaita, advantage yekuti ndipinde mubhasi mavo. Ndakaswera ndiripo the whole day,
kubva ndazonzwirwa tsitsi nemurume kubva nditengera machips nemabhanzi nedrink ndingorimo hatina kubuda mubhazi ndakasweramo ndaka 11 o'clock dzepakati peusiku ndodzatakasumuka takarara tichifamba handamboziva tasvika kubhodha kana kuti tadarika bhodha sei ivo vaiti hanzi takujambisa nechemudenga ekweya vaiti takujambisa nechemudenga kangoerekana ndakunzi ndakusvitsa kuhighfield but highfield yacho yakanga isiri highfield yandinoziva mabuildings acho anga asiri highfield ndakagara pahighfield kuhighfield ikoko ivo vari kuti vakanga vamuno mudhuna munova imo pedyo nekuno kwatinogara Changamire asi madumba achona anga asiri ava vaiziva endererai mberi ndanemburi ndakagara ipapo 4 days ndichirara panze ndiri ndega ndiri kuseri kwemotikari vachingondishiridhawo vanhu vaive ipapo kungoitira kuti vangoona kuti chii chiri kuitika ndakangoita laki ndakaona umwe murume akati akundibatsira akandibvunza kuti amai ndakuonai 4 days mukurara pagaraji 4 days munombogara kopi ndikati kumarondera saka ndikakupei mari yekuti muende kumarondera ndikati kubva mutauni kusvika marondera $3 kubva marondera kusvika kwasvosve kunogara nayangu $3 saka kubva mutauni kubva ikoko kuhighfield kwandoziva ikoko kwakusiri kuhighfield kwandoziva kuhighfield kwamutaura kuti kuhighfield kwacho $1 kusvika mutauni saka kanipa $7 chingosvika mutauni muya ndakapinzwa mukombi vakandinongedzera paive nemakombi ndofunga about 4-5 vakangondinongedzera kombi zvikanzipinda kombi iyo iri kwekupesera usapinde mamakombi iye murume yakanipa ndakafamba tikambonotenderera kunge tiri kutenderera gomo kudai ndabva ndatomwarara hama dzenyu dziri kupi ndidzo dzese dzakakunondiramba dziri kupi 1 ndasava nasisi 1 vari kupi vari kutafara unoziva namba yavo yefoni chokwadi inonzi Eunice ndiro unika tiripo makati zvenyu ini ndinonzi Tapfumanei ndiri mutapo wenhau kose matanga nekundiseka kana kuseka zita rangu mati zvoti ndiri mutapo wenhau saka regai ndichikutapai manje ndine ndirangokonfema hama yenyu panapa Unika ihama yenyu chaizvo ko ndiri kumuona kari kudzengerera mugwagwa mhanzi chiko makatomutorera pisoda saka hanzi chinomutaza kuenda kumusha chii
kutokeresa ukamutora ndaitomboizwa chichidomutora ndomuisa mumba maneri aya anorakatenga kuunza madhoo achitarokuti murumangu kunyingana mangu vaziva vamwe vari kubhotswana vasiri munomuita asakati andizo vari munovanga kuti akuzwakaimatirana saka chiri kumutaza kunogara pamba paamaichi neno iwo ndiani keiheeaaaa iye ndataura kuti ndiri mutapi wenhau hama yenyu ndikuona ichidzingerera mutauni handi ndanyebe saka ndakutonzwa kwamuri information so that ndizive kuti munhu anobatsirika yaita sedosandakudza kuti haungatenderereka munomuka tikana uine hama ndipe nhamba yehama yako nditaure nayo ndinyatsokonfema kuti chii chiri kukunetsa munyaikoko akati kuna sekuru mwana wanzazamai hanzizo mandibira mari 200 sekuru akatotengesa mombe vakafamba ichienda kunyaradzi yamai tikaona sekuru vakatogarirwa ngekuti munhu wese anomatikazinwa zvaanoita ini nazaimbotadza kuchengeta mwana wamai vangu izotonehomu ndinotochengeta nhirira yavo dzimwe zvichekamu ndikabva kuchengeta iye handakambotadza kuchengeta iye vati mazibva anoita izvezvi anga ari pamba ipapo anopfunza vange izvo zvaanga ari kuruhwa kune vanhu vakaenda naye south africa akasiya aita zvinogara zvakadai hapana mapurisa asingamuzivi ese anozvisana kana hama dzake dzake dzakutosa akutogara uyenga because munhu wese waange anomupemera nyaya munhu wese waange gara naye anomupemera nyaya saka nzii dzacho zvinonei zvokutoti ipo panapa anogona kutopedzera atondifemera futi nyaya ini ndida kutomubatsira pano mapurisa ekumabhuku akatotozira mupurisa pamabhuku akati tora kura wandisharisa iwe mupurisa iwe uri kundida kuda kuti repa akamumhanyisa kupinda mutenga aisageti aiwa maita basa maigwadzi saka regai ndione kuti panapa ndibve zvichakanaka nokuti ivo ndikabviti mukundida handiti ka aiwa maita basa maigwadzi ndanyatsonzwisisa nezvehama yenyu panapa aiwa ari kungo kwati kwari ndotori naye kapanapa ndiani panhamba yacho kana muda kutaura naye kuti nhamba yacho ari pamurisa muku ndiri mutauni uyo aya uyo akatopedza zvecho umusaikoko akatozvinira nechiyake tonotinamba mama yake achii handiti chande ndikamurova anodzokera kumunhu handiti ka ime hamusa kutaura naye kana ndisatozvinotaura naye nepisoda handibvumi ndozvikotizatotaura naye anoita zvounotaura kutio zvakati zvakati vangamuyabusa sakana iai handiti ka aiwa maita basa maigwazi zvakanakai matistandani zvepamoni ani iyo yataura nemukoma wako iyo yataura nemukoma wako ndiyataura kuti utange tupapo kutaura kuti andinyepera pakati pakati inini ndaiti ndakauya vaisonondidzinga kumba kwavo nekuti ivo ndaingoti ndakaenda vakatofanotora vana vavo nevazukuru vavo 2 anonzi ana ndo mwana wavo second born ane vana vake 2 musikana nemukomana handisi vangu tutaura nhoroondo dzemushakwenyidzi unoziva kuti senda kumbira nhamba yemukoma wako paunga uchitaura pane zvandaona zvisina kuti twasana kutaura nyaya yako kana leni mira nditaure ndosaka ndakumbira nhamba yemukoma wako yekuti hauna here hama yako ukabva wataura ika kuti ndinayo ndataura nehama yako wainzwa ichitaura zvava zvandiri picture yandanga ndichiona paunga uchitaura nyaya yako zvava zvazvasazikiswa ndosaka ndakubvunza kuti une here chekutaura pane zvataura nemukoma wako hasisaunzwa nhoroondo dzevana vavo idzi mukoma wako ari kutone makii ekumba hauna here makii ekumba kwamai vako mira chiri kukutadza kuenda kumba kwamai vako uchigara mustreet chii nekuti wandipa picture yekuti uri kugara mustreet hauna kokuenda mukoma wako ari kuti une makii epamba pamai vako chando chikakurova chadzokera chiri kukutadza kuenda pamba pamai vako pauine makii chii mumba imomo handi munodyiwa unenge uchidyei inini handisi kusenza handisi kuita sei hauirani nehama dzako mukoma wako akutaura zvawakamutaura akanotora pisoda pamusaka peunhu hwako hapana unhu nekuti ndaiti ndikaenda kumba kwavo ndokwandakatanga kubuditsira ropa ikoko vachiti vari kunitora ukadzi ivava sisi vangu
saka ndaida kuti vaexplain kuti vanotora ukadzi wacho ni sei kumapurisa. That's why ndakamhan'ara nyaya. Imbomira nimbokufunza ivivi. Sisi vako hama dzako ndoda kuti udzibvise panyaya yedambudziko rako iri. Rekunzwa nzeve dzako uchitaura uchiudzwa twese twauri kutaura utu ndandakatirirawo. Neiye yazopinda iko zvino ndandakatirirawo kuti tisazorasike tese tinzwanani. Wanzi iwewe une pekupinda, chumbonero dzekupinda unadzo, ukadaira kuti unadzo, wadaira kuti unadzo, iwewe kumamisha munhu akanopinda mumba akagara, kumusha kunoitwa maricho. Maricho zvisinoitwa wasakura mumunda here, watemera vanhu huni here, watsvaira ruvanze rwevanhu here, waita sei? Unozvisarudzirei zvokuti iwe uzotaura pano kuti uri kurara munzira iwe uine maoko ekuti ukanopinda pawapinda unowana pekugara. Ipapo wanga uchinditsanangurira kuti ndinogara munzira, ndinorara panzira. Ini nekutarisa zvangu kuti munhu uyu anogara panzira, nhumbi dzacho ari kudzisukira kupi? Kutsukira kudai kugara panzira. Ngeye uchizviitisa zvekugara panzira iyo imba yamai iri. Chumbonero dzekuti upinde mumba maamaiyo ndiwo nadzo. Igore kana tikutaura iro gore racho kana akava nhasi chai nyanga washumba ungada kurara panze kumba kwamai. Hakuna munhu anomboda kuchengeta isiri hama yake kwegore. Mama wako ati ini ndinotochengeta ndirera. Handina chikonzero chekutadza kuchengeta mwana wamai wangu, asi unhu wake. Unhu wei? Dai vanyatsotaura kuti unhu wei hwekuti inini vari kutiendera pamba pa ndaenda pamba pavo ndoti nini vari kukuvadza. Ndinoona sekuti vari kukuvadza. Ndinoona nekubleedha ropa nekurwadziwa nyama dzavo. Ivo ndo vanenge vachiuya mueko uchapenga chiteto chasara. Mwanangu, chimbomira zvasisi wako zvedaka. Iwewe pachako mwanangu, pachako imba iripo, maoko unawo. Woraiti ukaona kuti hama hadzikudi, unodi kuzvishandira nemangu. Kune chembere nemakarabhoko vanoita marichoko, vachivana pekurara vachigara mudzimba dzavo idzodzo chero yakatsveyama kudai anenge arimo. Unodi kuzviita izvozvo? Tozokubatsira hedu pane matambudziko ekuti zvechokwadi munhu anogona akasangana nezvinhu zvisina kunaka paari, asi ko izvi zvokuti zvinoda iwe wenyama kuti ufunge wega pane kurara munzira. Ndakamboedza kugara kumusha kwa. Ukabvirei pane kurara munzira? Ndakabvira izvozvo zvokuti ndaikuwadzwa ndichibuda maclothes nebaba vamai vako futi? Ndakaita kensa yechibereko. Zvino haubvika haubvira. Ndakaita kensa yechibereko. South Africa. Ndisati ndaenda kuSouth Africa. Gomarara rechibereko rinotoburitsa ropa rakawanda magodo kudai sokuti ekutapana. Wanzi nemadoctors auchafanirwa kuzobuda ropa futi. Vanobuda wawasiswa. Ndabva ndazonobuda ndakukwasiswa. Asi chozawo kuti nechirwere chegomarara. Aufanirwe. Wapomera mhosva iyo kuti ndiwa kuti zviita. Tinofanirwa kuti kanyangwe ndiri kumusha ikoko ndofanira kutakura 5 liter chete yemvura. But unotakura mvura kwandiri kuita ku 20 liters ka. Zvinotonda affecta. Angabatsirike sei muzukuru wenyu? Asi kugara panzira. Uchiti naye ndipewo dhora rimwe chete munhu akasvika zvawakaita izvi. But still dhora racho chero ndakaenda kumusha kwacho hapana kana. Uri chirema here mwanangu? Kana ukatsvaga maricho acho havandipe vanoti vanongoti ari kunzenzereka kuti hatimbomupa kana chikafu. Havasi kundipa ini. Ndakatobva imukoko nenyaya yekuti ndakanga ndisina, ndakatozokwira zupwe yekuti Zambia makasvika. Ende ndandakateerera nhoroondo yake. Kana kwazana akasvika hapana paakamboti ndakashanda ndikaona kuti makwati pese anze kungokumbira ndiye ndisina kana kwati rekukwirisa kudzoka, ndisina kwati rekukwirisa kuenda, ndisina kwati rekukwirisa kudai, pese chete. Saka unenge waenda kunoitei? Ndichifundzira kuti pamwe ndokona. Woenda pamusha pamai vako unorima?
nguva yacho yekurima yakapfuura. Mai we yakapfuura. Kopese pawaiswera uchindendereka pauri kuti hanzi unongodzenzereka. Hatidi kuzvinzenzereka kuzviti saka. Ndisingambozviitisa ndaita sakudiko. Izvezvi ungarara kunze ndorara mudhuna mutsango umo munzira umo. Musha uripo waamai wawakasiya. Chumbunuro dzemusha wacho unadzo. Ipapo ndopanyanya kundibata ipapo. Unadzo chumbunuro dzacho. Iwe unoda kuzochengetwa wachembera kudai nevamwe vako ngenyi. Uronga upenyu iwe. Upenyu hwauri kurarama moti wakabva muchipfambi. Asi iko zvino unongo uchingoti hazvina basa dei chingoti wowanda nyengwa naye ndiyeyo. Ndichipiwa akabati ndikesadza ndichidini. Zvinonakidza. Zvinonakidza iri izvozvi zvinhu zvakadai. Nokuti uchigara mudhuna muya unotodzokera pabasa rako rwaunga wagara uchiita makore ese ekare. Chimbonovatiriwa kuchidzoka nezera renyu makura kambuya. Hamusisiri mwana mudirikana nokuti ndinorayira upenyu. Kwete. Munhu anorayirwa upenyu ipwere. Imi munoda kurayirwa upenyu makura. Izvo mauya kuno. Mauya kuno tinobatsira nemushonga wechikaranga. Ndandakateerera nhoroondo dzenyu ndichiti ndichazokuudzai zvangu ndakusiyai muchiropodza muchidini. Uyo manje ndiye abva atanga oti kwekwe kuti anganga achifungawo zvena anchifunga. Upenyu hausi hwongoita zvamuri kuita izvi. Mukahuta zvamuri kuita izvi upenyu hwenyu handisi kuziva kuti mune muchizosvika kupi napo. Muri kuzviitisa chiseko chenyika. Munhu asiri chirema, munhu asiri bofu, hamuna hapana panorwadza. Mopedza zvemoti sisi wangu ava nhuta yaya ndakaita iya ana chiremba wanga wati hauchabudi ropa baba. Nhuta yese chero mukabvunza ini ndiri murapi wenhuta iyi. Ana chiremba vanogona kutaura sekudaro. Asi mukati umu nhuta inoramba ichikura. Makambona chiremba anorapa nhuta ichivanhu ikapera imi nhuta ime. Ndiani? Inoramba iripo. Inozopedzisira yakubuda magodo chaya akadai seEuropa maakubudisa zvinonhuhwa nenhuta. Saka musapomera hama dzenyu kuti zvinhu zvadziri kukuitai apa. Musadzipomera. Nekuti mukafamba muchidzipomera mangwana ndosaka nhasi maakushaya anoriitira. Chero vanhu vachitiona kuti mune dambudziko vanotatadza kugamuchira nedambudziko renyu. Kwete zvekuti chimunhu chiya chinenge chinoenda kunopfeka munhu iya kuti arambe. Kwete hapana vanasiki vane chinhu. Zvinongoda kuti munhu achifunge nedzake shamidzi kuti ndomisa sei upenyu. Maona kwamama akusvika mwandakudzai kuti mukuru wenyika makamunyorera tsamba yekuti hii. Munosvika kwese ikoko muchibharabhadza tsamba dzekuti kudii mama akure baba. Dzekuda kuchengetwa vane musha. Dzekuda kuchengetwa imi musha munawo. Mapedza nyaya yacho yamuri kutaura mangwana nyaya yamugona izvimirira basho. Zvokuti vanhu vanonitarira munzeve ndio vanotaura kuti vakuru, ndio vanozo ndio vakazotora nyika kare. Mukuru wenyika asasapa mukuru wenyika akabva. Munozozvimirira mangwana zvamuri kutaura ipapa. Vanhu vacho vanobhururuka vari mudenga. Munhu ngaadzidze upenyu. Upenyu haisi dambeba. Mangwana tomboti munenge muine vana munovadzidzisa chii zvakadai. Hakuna chamunovadzidzisa kana muchiita kunhu wakadai so. Mupfungwa mungozara badzi kuti dai ndaita chipfambi dai ndangochengetwa muda kudya zvemahara zvani. Hamusi chirema, hamusi bofu, hamupenge. Chachiri kunetsa chii? Mabasa ari kuchaikwa. Zera renyu ingawa mwandiito vasikana vebasa vano. Nezera renyu. Vasikana vebasa munhu anotambura chai ane zvamirizvi. Munhu arari munzira. Iwe ndiwe ndanichikumbira pekushanda. Ii vanhu veyamwe hamunawo ndinozoda kusungwa. Vedu ndikudawo basa. Ndikuda kushanda. Muri kutadza nei muchiswera makarara munzira muchikumbira vanhu zvekudya. Manyaya kupererwa zvakaita sei. Mukadzi mukuru anga anoziya zvakadai seizvi. Muri munzira chete. Saka muchafira munzira. Mai vakasiya musha. Hamusida kugara kumusha upenyu huya hwamai narama muno mudhuna wechipfambi. Ndio unenge wakabata mumusoro. Kuda kuya zvemahara. Mazuva afamba emachembereni. Endai munogara pamusha. Makura mukuti muchadzoka kuti amusikana. Hapasisina upenyu hwakanaka. Umbikai. Kana hama hapana hama inoda munhu wekuti anzi pamuromo pakadai. Pamuromo ka. Apa chirwere chacho ndiunacho. Waendawo kumba kwehama usvikoti zvakazotanga futi dai ikoko saka ndiye akandiita. Ndiani anokudai?
munhu anobati kana aida kuyamura iche anotya kuti ndikavayamura mangwana ndinopiwa mhaka. Ina asi kuregera kubatsirai asi ndokutsurai. Kubatsira handireki. Ndinotobatsira asi ndiri kutaura kuti apa ngapagadziriswa apa. Chero mutorwa chaiwo agoni kuzokudai manje. Muchitaura zvamutaura handikazonzwa zvakadai ndikazonzwa zvakadai. Muchinyanyawo futi. Naiwo kufamba kwenyuka munenge muchiita nenzira dzenyu dzamunenge muchipinda-pinda idzodzidzi. Hauzivi kana nepaunopiwa zvinhu zvinokunetsa. Chifambi chaicho wazukuru chakaipa ndinogara ndichichitsura pano. Mangwana unogona kuti waona murume ane makwati asi murume mangwana ari kuuya achikuzora zvimwe zvinhu zvokuti ndiwo unenge wakutambudzika waakushandiswa nezvinhu zvake ndi. Tapedza isu. Zvapera. Nzeve dzekunzwa manzwa. Changamire mutorwa kudzidza kwenyu vakurayirai. Kufuga kana kuwarira zvakwamurichira. Kubatsirai vati ndinokubatsirai. Pane zvinonetsa nenzira yechivava. Izvi zvemunhu wenyu yadunga muni yaita chake ndiwomba rume. tatete. Chachikondora chakuzvizivika. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV.